Chikwata chemadzimai anosvika makumi mana nemaviri vakaungana vakaita mushandira pamwe ndokubatanidza mari yavo vakatanga chirongwa chekuita gardeni vachirima muriwo yakasiyana siyana. Sezvinewo muriwo uyu nhasi wave kutengwa nevagari venharaunda iyi kusanganisira chikoro chiri pedyo icho chine chirongwa chekupa vana zvekudya zvinovaka muviri. Vatapi venhau veZimDITV News vakashanyira madzimai aya mumusha wemakonde mudunhu remashon and west province kuti vazvionere pamunose fodya pamwe nekunzwa nhoroondo yechirongwa ichi. Tanda pamwe chete nevabereki tichiita zvemukano kuvabatsirawo kureiza mafunds avo nokuti main aim yetu ndeyekubhadharira vana school fees. Chinonzi mukando inyaya yekuti masavings. Tinokanda mari dzedu, tinoumba as a group kana tagadzira group redu revanhu vanowirirana togadzira bumbiro redu remutemo. Saka tenge takushanda isusu kuti takukanda mari dzedu pa wiki here kana kuti pamwedzi here. Takakanda mari yedu toikweretesa kumunhu anoidzosa after a week and after a month inenge yaane interest. Saka ndokuwanda kwekuri kuita mari dzedu. Saka kune income generating activities avari kuita. Saka apa vatakaregister garden rinoripa maacha nokuti vanhu tikuwana tikuita garden iri. Tisu tiri kusupporta food program iri kuitwa kuchikoro. Tisu tiri kutengesera chikoro muriwo pane feeding program iriko. Saka ndo zvimwe kuwana kwatirikuita mari yatirikuwana kunoku. Tinochengeta huku, varipo vabereki vachichengeta huku, varipo vabereki vane matakishopu avanavo. Saka hatichingoti munhu akwanise kuwana chinhu chaanokwanisa kuita. Nokuti takanangana nevana kuti vana vedu vasadzingwa kuchikoro vakwanise kuenda vakapfekawo mauniforms vakwanise kuona chikafu chakanaka nokusina mara kwanise kutengera mwana wake chikafu zvokukonzera kuti mwana wake arware nokuti anenge ashutirwa nechikafu. Saka tinenge tingobata zvakasiyana siyana. Garden redu rinori rine maparents 42 ari kushanda muno mugroup asi rakaregistwa under batana igroup. Saka garden redu rinori mamira rakaita harisi kunakira nenyaya yekuti zvinotiremera ombicha. Tiri kureiza mari dzedu dziri kushanda kwakawanda. Magetsi tiri kushandisa submissible pump iri apo. Saka kuti tikwanise tese kuti tibhadhare mari yemagetsi iri kutiremera dasemuchera garden redu rakadaiso. Tinokawo kushumira kuti rikwanise kukura nokuti kwezoko taifanira kunge takakurima asi neshotage yemvura ka tiri kukwanisa tichiremerwa asi tiri kuvavarira nokuti zvino muno ndakareza magurupu anenge afo magurupu emukando aamuno. You are watching ZimdiTV. Kana madzimai aya vaungana vanowanawo nguva iyi kutaura nyaya dzinonetsa mudzimba dzakadai sekupedza mhirizhonga, kushungurudzwa kwevana sikana pabonde, tsika nemagariro pamwe nekudzivirirwa nekupararira kweutachiwana weHIV neAIDS. Vachiwana rubatsiro kubva kusangano reNational AIDS Council. ZimdiTV News, Makonde Rural District, Mashon and West Province. Kana muchida kuvewo kutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya pa YouTube nekuklika button rakanzi subscribe. Munobva maitawo kutanga pa ZimdiTV News kunzwa zviri kuitika.